Olinda Chapa is wrote a post supporting my teacher. I've realized Angu Kuti since Olinda Asawira na Madam Boss na Ketina, she's now taking my teacher's side because this is not your first time achiwa defender. Last time it was Nyema Zino Emwana Pakamboita Futi Imwenyae Kuti Ye kwa Madam Boss. My titi wachita marants abo, then she came and she also supported my titi. So panema incidents anenge ati handisingoma remember zvangu ese, but ndakaona hangu kuti Olinda mazuwana anenge ari kuda kutora side ramaititi kana kuti ada kuboa Madam Boss here kana kuti ada kuboa ani, I don't know. But let me just read post iri panapa. Let's be honest, many have known fame because of her, whether it was done in a good way or in a bad way. If you are to monetize the level of marketing and publicity you got, a bunch of sofas do not equate money wise. Also, she's allowed to buy what she wants where she wants. Just because I once bought clothes from Edgar's doesn't mean I'm no longer allowed to upgrade and buy from Gucci. I believe that a person should be grateful for the good that was done. If you are then unhappy about the bad, simply walk away. Sometimes you just expect way too much from her, as if she sold her soul to this community. The problem is your enemies found an opportunity to throw a part and recruit anyone that has a fallout with her, but you forget that one isn't bothered and your pity party doesn't faze her. P.S. I do not agree with the way she communicated her frustration with the matter, but her key points were valid. Why does it sound like Olinda is also trying to settle my scores? Ninyezha kaitwa. Nema audios ake akaburitswa nezvakaitika zviya ameno, I don't know, but I'm just feeling kuti Olinda, sis Olinda vanenge panapa vari kuda kunyatsoratidza vanhu kuti munhu kana munhu ivo grateful nezvishoma zvawakaitirwa nemunhu, but it goes two way ka munhu wese anofanira kuve grateful. Yes, maititi vakashandiswa nevanhu vakawanda and vanhu ivavo they are not grateful. Ipapo vamwe vacho they are not grateful, vamwe they are grateful. But the problem is respect anyone nezvaunenge uchitwa. At the end of the day, you cannot keep on respecting munhu ari kukuudza kuti wa amai vako ihure, amai vako iwewo vakazodaiso vakakusiya mubhini. Respect yese inobva yaenda. Kana kusimudzirwa kwawakaita kwacho you won't be grateful at the end of the day, because now she has erased all the things that you were supposed to be grateful about. Maona. So zvinogona kuzosvika pakuti the goodness yakaita munhu will outweigh the bad. And pakadaro pane pakunetsa kuti urambe uri loyal to such a person. So I don't know, she's got my points zvake ipapo kuti she's not nyaya yekuti masofa, it wasn't supposed to be a big deal, but the way it was handled ndo pakanetsa. Maititi kuti vanotenga imwe furniture somewhere else, it's not a problem. We all have our friends who sells some things that we don't support them. Sometimes we do support them, sometimes tichitoona kuti ari kudhura rega indoenda unotenga uku, but kana ari friend yangu anounderstanda homwe yangu kuti haichakwanise kudai, or kana kuti zvake kana zviri below standard nezvimwe zvinhu, you mustn't be hate kana ndakunotsvaga zvimwe zvinhu somewhere else. Maona manje. So I think kuti at some point my titi should just learn to tone down when she anonga atori nema points atori valid sometimes, but manje the way she expresses herself ndo zviri kutaurwa panapa. I think I agree with some of the valid points and key points ari kutaurwa panapa na Olinda, but the way yacho inozoita kuti vanhu vavasiye my titi, I feel like inyaya yekuti havazogone kunyatsotaura zvakanaka and zvinozocreata more problems zokuti vanhu vanenge vakuzoti panapa munhu ndiye here wandaimbowirira naye. A lot of people will be left with questions. Votozoona kuti aiwa panapa munhu yaitora advantage, of which izvozvo hazvifanira kuwanika kana mamuchiwirirana.